Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chitona zvangu nepfungwa dzangu nevaona ndakaita ini chimwe chinhu chaivatadzisa kuti vanyanye kufamba kunzvimbo dzakaita sedzinedzi kunamata ichechi saka ndinoda kuti sekuru ngemuru kana kuti dzidziso kune mhuri iyi nevamwe zvakare vari kuona kuchirongwa ichi takasana nyaya dzine chekuita nechivanhu. Munoona isusu chivanhu tine imwe nyaya yatetedza kutora panapa yekuti nyika inoyi ichirwirwa yakawirwa nevadzimu. Isusu vadzimu naMwari apa chatakasiyana nacho. Ukaona munhu achirasika ndandiende kung'anga ukutorasika. Kung'anga pakangofanana nekuchechi, kung'anga pakangofanana nekuchipatara. Nekuti unoona munhu achita ndandiende kuchipatara andiende kung'anga asinoenda kuchipatara. Kuchipatara kuya vanotoshandisa mishonga yatinoshandisa panapa maibs panapa. Saka isusu vadzimu totobatsira vanhu vanonamata. Saka iwewe kana ukazvipa wega mbiri kuti handidi kuenda kuvadzimu nopuwa mweya wakaipa, hazvina zvazvinobatsira. Bosi satanism haiperi nechipostori, mweya wechikwamba hauperi nechipostori, mweya wengoza hauperi nechipostori, kunyepa kenza haiperi nechipostori. Zvinhu zvese izvo zvinoda isusu vadzimu tinopa mishonga nokuparadza satanism. Bosi satanism uroyi unonge hwechirungu hwakasimba hunopadzwa nesu mazvona. Saka musapedzerwe nguva kunzi rega kuenda kuapostori, rega kuenda kung'anga uchizati zvinhu zvinopera kung'anga. Izvo kana makatosimuka pana makaenda kuchipatara izvo madhoktors amoso vandosvika muwadi zachitoona murwere nzoti imimi amai mimika dema mbotsvaka munhu anogona kukubatsira zvinhu zvakachivanhu izvi ndidhokta chaichai. Isusu kuno chaichai takaona munhu arwere kuti muzukuru dambudziko rako iri daenda kuchipatara isu panapa hatikwanise panapa zvoda chipatara. Saka kana uri mupostori, uri munhu waMwari wakatumwa zobatsira vanhu, usapedzera vanhu nguva, udza vanhu chokwadi kuti izvi hazvi zvepano, izvi ngazviende kwakati. Inenge chaichai vakaya kuno varwere vangu chaichai. Una munhu akuhwara HIV anouya panapa zobatsira sekuda mishonga panapa. Handidi kumupedzera muzukuru enda unomwa mapirisi edzi. Muzukuru iwe ona zvakaita ruoko rwako iri unoiswa plasta. Ini panapa handise plasta. Plasta inoiswa kuchipatara. Saka kupedzerana nguva ndokwakaipa. Saka vechechi ndovanonyomba isusu kunzi musaende kung'anga, but ndeche vasingazvigona vasingazozvipedza. Isusu panapa toita basa rinopera. Saka vanhu uyai tibatsirane. Tine vamwe vanhu vane matambudziko kuti vane mafundisi vakuru vamutoriro vari kupenga, but anonyanya kuuya naye panapa nasekuru kane kuti sekuru ndani mwana wangu mupedze dambudziko ngauye timubatsire. Hatisi kuramba kubatsira vanhu izvi zvatisingakwanisi. Ini zvangu sekuru kane zvatisingakwanisi ndoganda tona kuti izvi handizvigone izvi. Izvi munhu ngaaende kuchipatara. Arume uyu munhu ngaandiswa plasta. Kwete anzi munhu achoka ruoko nzouya panapa ndotora mishonga tosunga sunga. Hakusi kwangu, ngaaende kuchipatara. Zvangu zvomweya yakaipa zvokubvisa mhepo dzesatanism dzodzidzi nevanhu vanenge vachibirwa nekugadzisa mumusha ndokubasa kwedu. Kwete wanzi wachoka ruoko ndikuenda kwasekuru kana unobasa ruoko plasta ndinowanako handise plasta panapa. Saka musapedzerane nguva. Kune vamwe vakatarisa video iyi, zvekuchipatara ngazvive zvekuchipatara, zvekuno kung'anga ngazvive kupi ngazvive kuno kung'anga. Ndesaka Mwari nevadzimu vakatipa zvinhu zvakasiyana siyana madifference. Akuona kuti zvinhu zvese zvimunyika munotozvigona. Handidi kudaro. Pane pamwe pandinoshanda, pane pamwe pasingakwanisi kushanda kuti iwe ini apa vazukuru vangu handipakwanisa hapasi pangu, munhu ngaende kwakati. Izvi ndizvo zvangu zvavazukuru izvi anozviona. Wozi kuchipatara habvise mweya wengozi. Kuchipatara mweya wengozi unobviswa kunoko. Kuchipatara habvise zvibambo, mweya wezvikwambo unobviswa kunoko. Kuchipatara habvise nyanga, mweya wenyanga unobviswa kunoko. Kuchipatara habvise mamhepo anobvisa vapi? Anobvisa panapa. Saka kuchipatara kwane zvavanoita zvasingakwanise zvinodiwa nesusu. Kuchechi hongu hatisikurambidza kuti vanhu ngavanamata, vanhu ngavanamata. But ukuona kuti uri muprofita waMwari, uona kuti dambudziko iri harisi rechechi, gara watransfera. Ndesaka maona kune zvipatara zvakasiyana siyana. Tine zvipatara kunzvimbo kwatogara ikoko kune zvipatara kwaunogara kwamureva, uri kwamutoko, uri kugweru, kune zvipatara zviri ikoko. But zvipatara zvese zvakakundikana zvotaura kuti enda kuHarare hospital, enda kuParanyet hospital, kuda kuti vakundikana pabasa ravakazvikwanisa. Saka sika takundikana kutoudza kuti enda kwakati ndomamira akaita mabasa edu mashanda ndichiita. Saka iko kuuya kuzobatsirwa kutaura kwamaita kuti kubviswa zvikwambo, mweya yakaipa nenyaya dzesatanism kunotadzisa here munhu
kunamata akutadzisa shoko ramwari ndinoti koda kundinamata gasa zvikumashure ndotugone kundinamata azvitadzise kunamata izvozvo kana kuya kunong'anga kunokanzi wang'ora kona mwechinzi waya kung'anga yazobatsira wanzi wang'ora zvina kana dambudziko imwe story yakamboitika kumashure mwe mupostori akaija mbambaira antiti apakati kuija mbambaira bvamudzipa munhu anga ane skati rinoza skati do but akabva mupa skati rendobva amwa kuti mbambaira iite sedziye anditi ana kung'ora bhosi akatobatsirika ana kung'ora bhosi dasamwa skati roraifa manje kuti skati idoro saka wofa here mvura yemutoro mumira mvura kuti azotsvaka mvura mpesikati amo munhu bata sikati sheka sikati ndebvitsiri chadze dzemapostori nzamapostori kana handito hanesira postori kwakati bosi nozovekwa mpesikati vandotora sikati kumupa so gakumwa so kambambere sereni mbambere yadzika ararama chakakosha kurarama tichitaura zvakare zikuru chimwe chinhu chandinoona tisingatase zvedu hatisi kutaura zvedu nyaya takatasira nemhuri asi kutaura vanoita kuti ndauti nditore mukana uno kupa dzidziso kuvanhu vanoona vhidhiyo vakuru vemachechi ndivo vamwe vanhu vanopa mharidzo yekuti musaende kunobatsirwa kung'anga munorombeswa ndinotenda unoona chinoitika manje ndine imwe nyaya izvezvi iyi ndotaura nezita yamadzibaba Daniel vachitongwezapo vatakabata vaivai unoona asi mukuru wechechi but iye achiudza anodzidzisa mwana but zvakamuomera iye panyama yake anomhanya kuenda kunobatsirwa but akaya kuchechi anenge achirova mharidzo yekuti isusu nototivenga ng'anga kuti ng'anga dzakaipa zvishunga but iyo ndo vanonzvenga vachiuya pano vakawanda chaivo noti zvodana nekamera toti mamuonere mukuru wekucheche yepanhenge uya panapa umemona but hatizotaura zvedu saka zvakudayo iwe une dambudziko pfungwa dzako kushanda kwadzene kuti dzinokubatsira sei nekuti iwe unochidzidzisa kuti usaende kung'anga usaite zvakati but iwo vachi ndo number 1 vachiuya pano kuti sekuda kuti chechi yangu isimbe ndoda kuti sekuri ite chaunga ndoda kuti vanhu vanditende ndoda vanhu kuti ndoda mashura sekuru ndoda zvamunoita zvezve ndichishanda ndichipostori but iwo vakasvika vachechi ndo vanotanga kukuudza kuti hatiri vanhu musaende kung'anga saka zvezvo zvinobatsira saka zvakuda iwo manyaya uri kutera wasangana dambudziko rakuti uchatera chechi here chechi hatisukiri dambudziko kuti yakaipa chechi yakanaka but kune zvimwe zvinhu zvavasingakwanise kuita zvinodiwa neng'anga zvatinokwanisa kuita isusu kuno mutsauko uripo pang'anga dzinobatsira vanhu vachipona nevanorombesa uri papi kuti munhu azoziva kuti kwandiri kuenda uku kunoromeswa kana kuti kwandiri kuenda uku ndiri kunobatsirwa ende kana uchiromba unoromba usikazive here kana kuti unoromba uchiziva unoona chinhu chekutanga wati mutsauko uri pang'anga nemutsauko nevanhu vanorombesa ini ndakamboenda kuchechi ndakanamata chaizvo kusvikira mhepo iri pandiri yandibata ndaverenga bhaibheri ukavhura kuna Johani 9 inotaura kuti munhu akaberekwa ari bofu kuda kwamai ake here kana kuda kwaMwari. Jesu akapindura akati zviro kwazvo ndoti kwamuri zvinhu izvi hazvina kuitwa nekuda zvakaitwa nekuda kwaMwari kuti mabasa aMwari aoneswe handiti kuti isi tikwanise kuona. Chekutanga kuti muzive kuti munhu anorombesa nemunhu anorapa zvinhu zvakasiyana. Munhu anonoromba uchisvika choda anoromba so handiti miko yaunopiwa ipapo ndinongokuudza kuti izvi zvasizo kubatsirana. Boza ukatanga kunzi 1 mushonga ndikukupawo asi ukasvika unorara naamai ako unopuwa miko zvinhu zvausingagoni kuita zvisingaitike. Ndasaka mukuona mhosva dziri kuwanda kuti rara nanzvadzi, rara naamai vako, rara nemwana, kana kuti utsvaga kamwana kacheche unokauraya handitika ubvise mwoyo uudza kuti utoziva wega kuti izvi zvikazvi hazvichaziri izvo anozvaona. Saka isusu un'anga hwangu hwatinoita pano ndokubatsira vanhu vana matambudziko haasi kupa dambudziko kuti wauya kuzobatsirwa dambudziko
ndobva ndakuwedza rimwe dambudziko musoro rimwe dambudziko. Ukatanga kupuwa mhiko kunzi kana makubuda pamba buda nemagodzigotsi everyday pina nemagodzigotsi kanti mukaka pota chididza ruwa everyday utozati azvinhu unofana kuziva hana kufana ngura kuti bhanguti unotozati nyaya yekuvenga nama yauya vakawanda vazukuru vari kufona sekuda kuromba mwatobva kutofona nhasi kada muzukuru andorombesa kuna vanorombesa kuna vanotona pafeya matv kuti ndorombesa endai ikoko munoromba isi pana vatinorapa nokubvisa mweya yakaipa endai inini sekuru Kanengo kuna vanhu vakaenda paFacebook vakaenda pamaYouTube achisa zvimari sekuru Kanengo avarombese dai ndinoita zvokurombesa dai ndisingashande dai ndine mari yakawandisa ini handirombese vazukuru vangu ndinorapa ndiri murapi handirombese ndinorapa ndobasa rangu vari kufona kuti sekuru tida kuromba sekuru Kanengo vati avarombese nevaya kutora nhamba dzefoni achisa maFacebook achisa zvimari kuti uya murombe endai zvenyu ikoko munoromba inini sekuru Kanengo chachana vanhu nhava dzamunoona paYouTube dzadzinopera na 55 sekuru Kanengo vati avarombese ndochokwadi chiripo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.